What kind of a president is that? Don't talk Pakola about Munanga was an idiot. It's not Zambia from Sanganwedo Pararo Zambia. No double record, Napasana. Simba Rashad Tassan Marmoko. Napasana Zing. Simba Rashad Tassan Marmoko. Munanga go take a Sanika. You do not demand that 20 million per table which you are not feed with. What kind of an idiot are you? Cannot surely present. Apana, Zanfia, Parara, Mani, Parara, Nebuda Pamun, Sala, Parara, Chapters, UNDP, Yaku Zambia, Chapters, Rattach of Zambia, Sala, Yukawa, Zanfia, each Parara, Nebuda Pamun, one which is tender and just second, right? Sala, no more, Manu. Mwombe msangano yakona zvakurekodza basa naye ndataura ndataura iye wacho akurekodza ndaita zvanda kuita pamana ndapota takababa ndo ndatagona ndakwepa paparadza msangano wamama. This is not Zanzibar if you can give up for Hondo or for Chicago. I want to go to Hondo and go to Chicago. I want to go. Ukadakuonerwa zvokuita ndinazvo usada kunyepera kuti hapana zvandokuita wauda kufarisa manje mwana uhure marimo wakabereka mwana anenge iwewe stupid.